Ndakatarisa kudenga msodzi pamatama ose, ndicheuka zvandiri hazvifadzi ivo Mwari. Kunema ndiriko, kumbava ndiriko, kumakuwa ndiriko, kumabawa handishayikwe. Kunema ndiriko. Baba makadii? Ndiko baba makadiwe. Tiri nani? Alright baba, munoitwa wani? Ini ndotova Alec Rangarai Hove. Alright, Alec Rangarai Hove. Aiwa, tafara nekuziva isusu tiri veSaint TV, asi tine vatitumawo nhasi veinonzi Chawa Health Care. Ndakuonai baba muchifamba mune tsvimbo yamuinayo. Ndei? Ini ndiri bofu. Iye ndio ndonamata nayo, ipati ndonamata nayo tine magemenzi edu. Alright. Tofudza nayo wai. Alright. Aiwa, tinotenda. Alright, so veChawa Health Care vane pasuro yavainayo yavatosveta paside penyu. Vane pasuro kagrosari kadiki kavainako kavakupai kuti munoraramawo nemhuri. Aiwa, tinotenda zvishoma izvozvo zvizhinji. Chokwadi. Kune anenge apuwa nemufaro. Aiwa, tinotenda. Saka tinotiwo mweya wenyu iwoyu urambe uri pamuri uye pamunotora ngapasaoma, ngapawedzerwe naMwari vokupai rugare mukati medzimba dzenyu nekubatana kwamakaita veChawa. Yes. Aiwa, tinotenda. Alright, muve nezuva rakanaka baba. Alright. Tiripo here muzukuru makadiniko? Tiripo. TVSaint TV. Tauyawo kumwana neveChawa Health Care. Vari kuUK. Tauyawo nehamba yechikafu nesipo. Kuti muwane chekubatsirika nacho. Amen. Mazita muzukuru? Mazita? Totoenda vekuUK munotsigira muno. Ndizvozvo.